changamire. Nanjada mungu. Koma nanda chakuda. Kumbera. Bera changu. Soro changamire. Ndazvinzwa sindira kuziva chandirikurambirwa kuita mangwana. Musikana hanzi kuda chikonzero chakuti hauchada ichinzwa. Chitana Soroi. taurisa. Pamsoroi. Mume wangu ndikumurambira kuti arare mumba. Anoti ndikurara kubhora rinotanga na 3 ichipera kuma to 6 Sizengwe. jekuseni. Ekapera borapera. Old kapera. Chua kumabhora ita boss. Time dzemuno muZimbabwe nedzekunze dzakasiyana dzinonwa bhora. Saka ndaona kuti murume uyu ndozomudzokoredzera kuti zvandakambomuitira kuti mumashure ina handichada Makambomuita sei? Makambomuitira. ndakambomurira neproblemu iyoyo. Kwazingo jamani. Ndani chakuda nokuti wewe ndikazokumbira kuti Uyu mwana akanaka. Hanzi prevention is better than cure. Hanzi uruda bhora mvura inyinyi nemukadzi wako uri kuti kudini. Tinotenda. Vanogona kuwanda aone nyaya iyoyo asi ndazvitenda. Iwewe chawakuzande chipi? Pamusoro wechangamire. Tiri varume. Nyaya yakaitika pazvebhora zvaari kutaura ndizvo. Ndaenda kubhora dzimwe dzenguva ndaizoka leti. Dzimwe dzenguva ndikaenda kubasa tinogona kuita kunge pabhawa. Iye kamuzi ndaenda kubhawa akazonditsvagawo ndikamuburira pachena. Zveshuwa ndine kwanga ndiri ndine munhu wandachikambidzana naye. Ndonyaya iripo ndakamuburira pachena. Inini amai hamuna kuitaura makabudirwa pachena. Pamusoro wechangamire. Ndaida kuti vaitaure vega. Right. Vakona. Zvino zvamainzwa muchine paya here nokuti chipari chinotenderwa. Ari kuti inini kuroora handisi kuda. Asi kuda kuroorwa ndeupapa. Iye ari kuti kuroora handisi kuda. Hausi kuda kuroora girlfriend. Pamusoro wechangamire. Ndakamubudira pachena. Munhu wanga ndinaye haasi wekuroora. Ndakandaenda kundotandara. Ndakamukumbira regere. Sori chandakukanganisira. Zvakaitika neFriday kumuka iri Saturday. Sunday ndopaka unoripota nyaya. Ndakamukumbira regere. Andikumba Arikuda kudare muno. Ndopakazo. neSunday. Ndakatadza neFriday. Saturday ndikaswera ndifonana naye wangoenda kwasisi wavo. Ndikazoenda kwasisi ndikamuteera. Very sorry shamwari. Munhu wanga ndinaye haasi wekuroora. Ndakamubudira pachena. Already kuroora tinoroora but munhu wanga ndinaye haasi wekuita sei wekuroora. Ndikamuti very sorry. Ngatigare pamba ndakakutadzira. Ndakamuudza ndakutadzira very sorry. Pane nyaya ndafarira sekuti ndisandakanga. Mataura kuti makambokukanganisira akakuregererai. Nhasi akukanganisirai. Ari kukumbirawo kuregererwa. Pamusoro wechangamire. Zvandakaita izvi zvakaitika 2024. Ndira mumubvunze kuti kangana nditi apa ndiregerere ndingomuregerera. But achikumbira regere achingatikarisana. Vana kupinda dhama chikutaura ini. But ndiripo pakuvaka musha wavo vanhu ndisina vana 3 vakatadza vakaregerera hanzvadzi yangu nhasi yatadza ndakatitochena amai guru vangu tikaregere pahanzvadzi yangu notadza but amai guru vangu ava unhu hwavo hwokuti varikufambidzana nevanhu vakuupenyu vakamboitika nyara dzokwedu ndoba ndadaira ko pafoni yangu yaikako uye andinotomuudza ndoba ndataura nemunhu ndoba ndazvaoneka kuti ndine munhu andataura naye pafoni yaisiyana naye avo vakati ndipinde munhu wangu kufungira ndakabatwa naye haasi siriye munhu anditofambidzana naye munhu but uye handina kumuudza nekuda kwekuda kuti ndikuda kuti vanhu ava vachengeterwa nhasi uno avo vakurwadziwa nekuda kwekuti yaenda kugirlfriend ndikukumbira kuti ava vadzore kungwadzwa vachengete mhuri yako vane vana 3 Pamusoro wechangamire. Ava mai vagara kutaura ndezvekunyepa. Panguva iyoyo vakadii vataura nyaya iyi. iwe chamari ndinzwa. Alright. Iwe mutenderei. Iwo wachada murume. Handichadi. Mbeta.
Asi ndizvo here naye ana mai kuti murume akaenda kugirlfriend takuramba. Aiwa. Iwe jamani. Inini kana mnaugadza nyika yenyu. Musanyengerere vanhu kuti vaite zvakaipa kumbabatsira. Iwe hausidaimba here? Ndakamire. Hausidaimba here naye mwanangu? Handichada. Hauchada. Ndeshere. Ukuona mabudiro auri kuita Kunopisa kunzo. Inyaya yekungoti vanenge vakuda kuti tangu wafunga zvoda kuita ndozvoda kuitera sisi musaite zvinhu muchifunga nechi kana makumbirana regererwa nemakumbirana zvako zvoda kufunga iwe kunze kukupisa ita zvauda kuita enda kumba munodzoka musa 16 munogadzisana munogara zvakanaka wazvinzwa wazwa here Ani mama adigodera ikaukanda achenda kumba Ai mimi wamozotaura musa 16. mozotaura 16 chii chako Angamaini. tamainini aendai kumba munogara basi Ndoti dzenyu manje bakuru. makaurawo makabatwa makaregerera nauya aurawo What's a story? vakuita wasunura gudo izasita izvozvo endai kumba mama atichiendai kumba Kuzotaura musa 16. ndavhara nyaya yakaii yavharwa yatini munoyapisa 16 endai kumba mugare zvakanaka urikupewa rega switi chichi munogara zvakanaka Ude mukadzi wako. ude mukadzi wako chibatanerwo umuri kudai kudai mukadzi wakushama kumurobasi usaite decision yakati akwasisi wangu ndakambira muraramire kumba kwangu aisinyei kuti andichihure chete inyei kuti ndangoti zvingozvidamburira padhuze matare mangana akagadzikwa kubva ipo payo svika izvezvi akawandisa manje munoyamswa 16 but chandaziya mwana uyo ati handiri kuzobatwa futi zinomiza neboyfriend kuti saka inini togona kudaro zedu ibakoshere utaisha murume wenyu mabva kupimi aiwa Aya vanozotera. Vanotera. mupe shere alright mupe shere muudze zvaumurambira ndakurambira kutaura remuka andinyana ledu muraramire kumba kwangu Aiwa. Kanzwa tichitaura kudai mwanangu. ndichapedza Atirarame kubva kwako stage tovakaenda yako. Zvinoyo ndourikunza zvako wega. Aiwa mama wapedza. handiti ini ndataura nyaya ndakuda kutanga kutodzidzirwa neveukama wacho chaivo chaivo asi vanenge vachiti tiri kuvaka apa utanga kutaura kuti zvibhora ichi Vauya kuvaka kana kuti chiyanjezi. Munhu anofanonzwisisa mudzimai uyu. Zvakaitika 2024. Tiri kurarama ndinaye. Nekamzi nhasi ndashadza ndataurawo chokwadi changu ndakamburira pachiro. inzwa mufana tine problem nevarume vana vakadzi vanoita zvechifani havadi kuadhimita kuti mukadzi amuramba chii chinoitika enda kumba warambwa simple as that Uchingoka ene imweni yayaoka. Already. Aseku.